Sorry. Ndinotenda kuti nyaya iyi tinayo pano inyaya ine chokuita nekushayika kwemwana uya wokukandwa mumugodhi inobata Rusenga, inobata Muriwo kwaMutasa, inobata CCW Rwenyu, inobata Sabhuku apagara. Saka ndo tinoda kutita nawo pano. Saka vanhu vese vari pana titi Sabhuku apa agarwe Sabhuku apa agarwe ndouya akaita musikana wechidiki wakundikana kuuya nokuda kwe saka dare richamirira kuzouya kwake nenguva yake. Asi kana macritical witnesses aripo vanowitnesa vane chokuita nenyaya varipo ndofunga dare zvakanaka. Kana ndiri kurangarira nyaya yatakaunganira pano yaipinza sikana yekumonya mwana musika akakanda mudzira mumugodhi unomwana vanhu ndizvo akazotiza mwana uyu akaenda kunoroorwa kwaChikwanda. Ari ikoko wakazoingwa namapurisa nenyaya yokururaya mwana ari pakangwa paini achibva avharirwa nemapurisa. Handiti kani zvakanaka pana munhu wokutandida kunzwisira kuti imainzi makaroodza shuwa hamuna kuroodza because hamuri kuroodza mwana asiri wenyu. Handiti ka munoroodza anenge ari wani ari wenyu. Imi makachengeta mwana uyu maimuchengeta nokuti wangaita sezviya mati wangaita sei zokororai statement yenyu kuti pamunozokorora ndo patinobata uchokwadi hwezvamataura. Mati ndima akanga muchimurera kufamba naye aita nenyaya yake aita nhumbu yake zvakanaka. Pamakanga nifamba naye aita nhumbu imweni muchienda naye social welfare makanga muchienda naye muchitoziva age nokuti social welfare vatora age womwana waiva nemakore mamai pakaita wanga ne16 akutotena ku17 akuti muri pakuti wakatova ne16 riri gore ripi 2022. Alright. Saka wanga ane 16 saka mwana wakadenga nhumbi asati asvika 0. Handitika imi CCW mukazviziva ndizvo ndopa ndiri kuda kurondedzera maziviro andakaita nyaya. Ini handina kundoitsvaga nyaya. Maziviro andakaita ndo andiri kuda kurondedzera emafambisiro andakaita nyaya ini CCW. hatidi kudzvanyirira ndizvozvoda kuitirai nguva kuti iite shoma ndizvozvo mambo. Pandachayakuda kunzwa ndikokuti imi makatora nyaya mukaenda nayo mukanopa kusocial welfare kana kuti ndimi makaenda nayo kumapurisa kwese ndini ndakatoenda zoti ndaichikumbira mundipe mukana ndibve nayo kufoundation. Zvakanaka simungati zvamunongoti ndiite ndongoita. Alright, saka chipfuurira mberi muchirondedzera asi apa munogonawo muti kurudze ndikuda toti gagagagaga ini mwana uyu akauya navatete vake anonzi Tendai first day kumba kwangu kuseniseni ndakandisvina doro rangu nobva vati tisvikewo ndibva ndatisvikai nokumhoresana kwakanaka here zvikanzi zvikanzi ndine kesi yemwana uyu wandauya naye ndikati uyu wamunayero zvikanzi ndikati auyo nemuromo ngazvitaurire nyaya yake zvikanzi ndachiti nditange ndarondedzera ini wakapiwa mimba naTarusenga ndikati
ndikati wakapiwa mimba nani zvikanzi wakapiwa mimba naTarusenga ndikati Tarusenga wacho ndewepi zvikanzi ndiwo muvillage mahapagaku mamakomichi ndobva ndati wo ndobva ndati matete vacho chimirira ipapo ndobva anyarwa ndibva ndati kumwana wacho nawo yapana ndobva auya ndibva ndamutora nokupinda naye mubatiri tu ndobva ndamuti ndai progi une makore mangani zvikanzi ndine 16 ndiri kutosvitsa 17 muna anenge akati muna December rekati November akaichaziva bhuku racho ndatoritsvaga uri arishaya but zvakanyoreka kumba nekusocial welfare nepabhutu ndine information yazvo zvese nepabhutu zviripo nekumba nesocial welfare zviripo ndobva ndati alright ndikati vakakubata here kana kuti makatendera zvikanzi vakandibata ndobva ndati alright ndobva ndati saka iwe uri kuda kuwanikwa navo here akati ndakaendako kwai takaendako kumba kwacho tiri 8 manheru mbuya vanzwa kuti mukadzi wachona haako wakaenda kumuchato wemwana wake ndobva vaenda nokundosvika nokuti tsveta paimba kwai ndobva ndasvika paimba paya vakandidzinga vakati vaTarusenga vakibva pano uni under age inda kumba kwenyu asi tataenda tiri 8 vamwe vakadzokera kumba nobva vandonditsveta nobva wadzokera kumba here zvikanzi ndakagara nobva ndadzokera kumba mangwana nobva vadzokera neni nokundonditsvetazve nobva vaTarusenga vanditora vakandonditsveta kuhama yavo iri muvillage rekwamandikisi mwana waitaura muvillage rekwamandikisi saka nhasi zuva retatu vavazonditora vakati handi nenyaya yedu kuna CCW nobva ndati saka wadi kuuya nababa vacho zvikanzi vatete ndovazotonga kuti vandiperekedze ndikati aiwa pakanaka nobva ndati tora foni yangu nobva ndafona kusocial welfare nobva vati alright udzai mbuya vake vadini vauye naye kuno nobva ndati achibva adzokera kumba inza ndaudza mbuya vacho wakabva musiro kwakazonzi vazvovaira vashayika nobva ndaenda kurufu manheru acho pana baba vake vanonzi njekenjera vakabva vauya kumba nokundishayiwa vandishayiwa mangwana makuseni vakabva vamuka vachidini vachiuya naye uyu nobva ndati zvatonaka hamuna kufonerwa nevesocial welfare vakati hatina ndikati vakati mwana ngauyiwe naye nambuya vake nobva iye ati ndikati inini ndazokudzai ndoti vesocial welfare vati chii vazoti mbuya vacho vainda here iyo vakati ndobva kuvillage kwamusiyiwa mbuya vacho vainda here kana kuti zvakamira sei nobva ati ndobva ndakafonerwa nevesocial welfare akuti mbuya vacho vati ina handikwanisi kuuya nemwana unoya namai osi nobva ndati ava vanaoziva kuti munhu onzi mai osi wacho ndini nobva ndati chii ndikati kweivo mbuya vacho vanorambira ichikuya nemuzukuru wavo ivo vari vanoziva nyaya yemimba yemuzukuru wavo zvikasinzi vati indotofuka nyimo dzanga ndiuinaye ina ndaita nharo nenyaya yokuti pamashure apa ndaisienda kusocial welfare achipiwa mabhilo chiichini ari mumwe wevana vanga vakagara mumusha wangu achitambura ndofamba ndichiona vana vanoabhuswa vati vana vanotambura vaya vasina rubatsiro saka ndaimboti kana akakona kupinda mubhimu ndaendako kusocial welfare ndichinotaura dambudziko remwana achinyorwa achipiwawo mabhilo mabhuku akatombopiwa uniform baba vake vakambofonerwa nevesocial welfare mbuya vati ini handizvikwanisi vakadavira kuti indezvo ndinotumirawo maaveji ichikuna mbuya vacho ngavachengete chimwana handaunetsa ndakabva ndamutomboti musi wemangwana achona ndobva ndati mari inobvepi zvikaitsvagai mwe ngaatsvage mari vanzi vauye nemwana ndobva ndatora mwana aya nekutsvaga mari yangu yebhazi ndobva ndamukira kusocial welfare ndasvika kusocial welfare kuya ndavainga kuna Gambisa navazimbisi ndobva ndatosvika ndichitopinda ndakabva ndatomhoresana nevaivamo zvikanzi ko mai osi vacho varamba kuya nemwana yari naCCW ndobva ndatozoseka zvangu ndikati mai osi ndini zvikanzi isati ngohwati mai osi tichifunga kuti chii ndomumwewo munhu anotova wemuraini ndikati mai osi vacho ndini ndobva vati zvakanaka ndobva abvunzwa mibvunzo yaakabvunzwa umomo achi musocial welfare aingotaura zvokuti ndine mimba yaTarusenga vakanyora mapepa avo vakapedza nemadheti mafaira avo vakatsvetawo ndobva vanditi madha motoshinga tokumbirawo murambe muchifamba nemwana wise zvomuri mauya naye handina kuramba because kubasa kwangu kokushandifamba nevana ndakabva ndatora nemwana uya nokuenda kupolisi ndasvika kupolisi vaiva kuna maofisa 3 vakadzi 2 murume 1 murume anonzi 2 ndakatoshandisa ndatotora mafoni namba avo ese mapurisa iwani nobva tapinda mukati vachibva vandibvunza nyaya ndikati ini ndinongova mutumwi ndiri CCW uyu ndiye anogona zvitaurira nyaya yako akanzi mbuya aripi akati mbuya asara achifuka nyuma akanzi tiudze nyaya yako nemakore mangani
nobva ati ndikati ndatoya nebhetsi rake nobva ndabudisa bhetsi reflect yake nobva ndamupa mumapurisa aya nobva ndamapa vakati alright nobva vanyora zvavakanyora akanzi progress une makore mangani svika 16 ndakutena 17 vakati zvakanaka mimba yeunayo ndeyani zvikanzi ndeyatarusenga zvikanzi tarusenga wacho une makore mangani akati handizivi zvikanzi first name yake inonzani nobva iye aramba akanyara ndikati unonzi tarisai iye akati hanzi tarisai unonzi tarirai tarusenga progress nemuromo wake nobva vati munhu mukuru wawati hauzivi makore ake asi wakura ko zita rokuti tarirai wakazoriziva sei plus iwe siye usingakudzi vanhu vakuru mupurisa akamudako nobva aramba akanyarara zvikanzi unovazivirepi babavo zvikanzi vaimbouya kumba kwedu vachichererwa mbambaira ndichivaperekedza nambuya chindina nadzo plus mombe kudhibha dzaitererwa navo vatarusenga vakamboterera mombe dzedu apo vakazotiva nobva vati alright nobva anzi wakarepiwa wakabatiwa here we zvikanzi havana kundibata wakaitwa sei zvikasinzi taitaurirana vachinditora tichitourirana pane umwe akachizviziva here nobva ati mbuya vaizviziva zvikasinzi saka mimba yeunayo ndeyani nobva adzokora kuti ndeyatarirai tarusenga nobva mapurisa anyora statement yavo vanyora nobva vapedza nobva vanditi mama mwana uyu makore ake 16 years ini ndakandagara ndatoudzwa kuti mutemo uri kuti pana ndakazoita workshop yokupedzisira mutemo uri kuti ini kubasa kwangu ini saCCW ndinoti mwana i0 to 18 years but kupolisi mutemo waakuti munhu une 16 years unozvimiririra ava munhu unotenderwa kuinda pabonde kana iye achida anozvimiririra ega pasexual abuse nyaya iyo haipindi nobva vandibvunza mapurisa vakati nyaya iyi hani manzwa mwana achizvirondedzerera kuti haana kurepiwa haana kumanikidzwa haana kudini vanotourirana vanozivana nobva ndati zvikanzi saka hapana pasection painokwana nyaya iyi nobva ndati wo zvikanzi nobva ndati vati saka modini ndikati ini mari yandabva nayo kumba ndakwereta mari haisi yangu ini kusocial welfare ndoshandira vhundari handina mari yokudzokera nemwana wepi kumba vakati hamudzokeri nemwana kumba mune magara muri kutoenda kugutu rurawo naye nobva ndabva kugomo mapurisa ava nemwana anokuenda kugutu rurawo nokunonokerwa kupedzerwa ndakapedzerwa mapasti 3 ndokuti wakaya kumapasti 3 nobva azotitarira paya nekiu nokutarirwa mwana uya zvikanzi zveshu waune mimba chichi bva ndanyorerwa bhuku ndandabva nebhuku rangu ndichiti kana akashawapo kunyorerwa anyorerwe mubhuku riya nobva tanyorerwa bhuku riya nokudzoka naro nobva ndadzokera kusocial welfare nokundosvika nokurondedzera nyaya yangu vesocial welfare vana zimbizi vakati kana hazvigoni mapurisa agoni kuti atizve mwana uyu une 16 years inofanira kunodzokerai nayo kumba regerai ndifoni nobva vafona vari 2 vesocial welfare nobva pateta kakusawisana nemapurisa mapurisa achiti handiti takakudzai mutemo wako takadana manesi tikadana CCW nesu mapurisa nemesocial welfare takakudzai kuti mwana une 16 years kusiyako kuti arepiwa kana iye aidana nemunhu wake haisi repu kesi une kodzero yokuita bonde ana kodzero yokuwanikwa vatoti alright wochichi mari ndoiwanepi nobva vati alright nobva vesocial welfare vafona kuzapa kuchildren tare yari children tare mazuva iwano nobva yarondedzera musoro wenyaya children tare nobva yandipa nobva vanditi uya kunorwei nobva ndaenda vakanditi makwira mari nobva ndarondedzera mari yandakakwira bhazi nobva vandipa mariya vakati saka kubva kuseni mama nezvamakaita miromo yenyu munoreva kuti mambohi nobva vanditi alright nobva vandipa mari yebhazi yangu neyake nemari yangu yandandauyisa nobva vatipa mari yechikafu vakati chiendai kumba mudini mutenge chikafu munzira nobva ndaona kuti kubvako uko kuti ndiende uye kumba kesi yakadai haina kupera nobva ndadzokera pasocial welfare ndikanoti tapiwa mari yebhazi neyechikafu but honai dambudziko riri apa muri kuziva here kuti mwana uyu ndandiuya naye ndichitaura zvokuti mwana ari pariski uyu kubva kumabhilo kuchii mbuya nababa vemwana vachita vari vanhu vanokandidzana chii mwana uyu
ndobva vanditi alright it's okay. Saka mama tichi ndobva ndati ndiri kutofunza kuti saka nyaya ndiri kunoitangane papi because imimi nepolisi matotaurirana matonzwisisana vazimbisi vakati aiwa ndichakufonera futi medhemu vaya akatonditi mupurisa wachikadzi akatoti nai vazimbisi CCW wabva pano nemwana unori vati haana kunzwisisa zvatarondedzera here kuuya achikudzai kuti mwana uyu anozvimirira because wati haana kurepiwa 1 2 wati uri kutodanana nababa 3 uri kuti handina kumanikidziwa kubatwa. Nobva vaya vati wazvitaura but haisiyo nyaya tiri kutaura nyaya yekuti uyu mwana unochengeteka sei. Nobva vati amen. Ndichibva ndati alright. Ndobva ndakabvako ndikati ini ndava ndodzokera naye mwana vakati dzokerai. Ndikati kubva kupreparation mwana auchaonekwa nani vakati handiti iye mukadzi wabvuma kuti unayo baba mimba ina baba. Ndobva ndati alright. Ndobva ndapinda murodi medu kwakatozwa rakatonyura nobva takwira nokudzaka kwazvo rakatosviba kwakunaya. Ndobva ndafonera mbuya vacho ava vari muna tadzaka usiku huno kana ndatakusvika paimba pangu ndichakufonerai mozotora mwana. Ina ndichakwanisi kuramba ndichiuya nemwana wakundaneta zveshe wana ndaneta ndakabva paimba kumafuwa papati takatopadzwa kumapasti 8 usiku handichakwanisi kuramba ndifamba ndichiuya nemwana. imi mondigashirawo paimba nokupai mwana mumaoko hazviiti kuti ndite mwana kusundira mwana. Ndobva vati alright mbuya vacha tarodzaka tafamba tichingoti giti paimba. Ndobva handatongopinda wamba naye takamira panze. Ndobva ndavafonera vakabva ndasangana navo vane mwana wavagomana vari muno tichingobva paimba pangu pazvimatanga zvirapa. Ndobva ndavaona ndikati mbuya mutasa ndadzoka nemwana uyu uyu. Ndobva vati alright nyaya yenyu yapapi. Ndikati ati haana kubatiwa haana kudii saka anzi unonozvionera asi mwana ndinopa imi eji yake haitenderwi kuwanikwa asi unotenderwa kuti ugara nemunhu. Ndobva vati ndobva ini vati chii zvikanzima ndikanowanikwa mwana yeye hazviiti johani paimba haadini haamudi plus ini pamusha hausi wangu mimba iyo inochengetwa nainodi. Ndikati torai mwana muende naye kumba ini mangwana ndichauyako. Ndobva vati ndobva vagashira mwana uyu avambuya kuvapa maoko dai vane mwana wavo mukomana. Ndobva vafamba vachienda kumba. Izvo iye munzira zvaatombondiudza izvo zvanga zviri zveshuwa atoti izvozvi munoenda neni kwagutu kumbako kunonoita chimoto makuseni patauya paya nababa vaenda kwatamusenga vakandotema madho vachiti tipei mombe. ini handina kuzviziva kuti ndezveshuwa ndavangoti mwana unongotaura mumimba unongotaura chiro zvataura. Ndobva ndati ndobva ivo vaenda kumba kwavo inokuenda kumba mwavo mangwa makuseni. Ndobva ndazofona ndikati mwana handifungiri medhemu kuti kwakamira sei handizivi kuti wakagara zvakaita sei asi nyaya yangoripo ndeye preparation. Mbuya vacho vakanatondudza kuti mimba yakona inochengetwa nani ina handina preparation yekutengera mwana una baba vake. Ndobva vati alright ivo baba vacho navagoti vati chii. Ini ndobva ndaona kuti ini pano kuti nditaure nezvababa vacho ndisina kuvaona hazvidini hazviiti. Ini necertificate yangu iyi iri pano yamuone iyi yekanzi namerwe nyenyangiri hapana unokwanisa kuda kuiverengei. Ndobva ndabva paimba pangu nokusvika paimba patarusenga tisvikewo muvhileji masabhuku apagami uku kwamakoyo kundakaenda kuna sabhuku makoyo ndikavaudza kuti sabhuku ndine kesi yandafambira muno murai. Sabhuku makoyo vakanditi CCW maita zvakanaka ini yandakainzwa but ine ndomboipa ndombosvikipo isu takaudzwa navachidhanguro vachiri tikansela kuti kune vanhu vanoi maCCW vakatsvetwa munzvimbo musapinda munyaya dzodzi nemapurisa nesocial welfare kana angoya munzvimbo menyu akakuzivisa it's okay. Ndobva vavana kana uri kutombogara vaitenda vati vakatongoti ita basa rako uku nenyaya yekuti hakuziko kwakune kesi yangu ini nyaya dzangu dziri kuvana. Ndakasvika paimba pevana ndambosvika pasabhuku vana kutaura naye. Ndobva mukadzi wacho naakuda mumba. Ndobva tamhoresana ndikati ndinokumbira kuona mese nababa. Ndobva ava vazokera vanondodana murume wavo. Ndobva ndati ndine kanyaya kangu kandinako ndine bepa rangu iri certificate yangu asi ndinokumbirawo kundokuonesai muri pamwe nemhuri yekwamutasa. Ava vakatoti hatizonorohwi here ndikati handifungiri ndokumbira kuonesaiwo muri pamwe ndiripo. Ndobva vati zvakanaka tibva taenda takati baba namai avo neni pano nokunosvika paimba pambuya mutasa ipapa nemwana wavo usiri baba vemwana ivavo neuya wandiri kuti njeko uyu wokuya nemwana. Ndobva tamhoresana nokugarisana
ndichibva ina navaudza zvokuti ndabva kwagutu ndadi ndakasvika ndobva tagara nokubvunzana mufaro mamukase wamukase progi wamuka zvakanaka ndobva ndati imi vatarusenga mwana uyu uri kuti une pamuviri penyu ndobva vati alright tinonyorerana mazuva makamubata here vakangoti tinonyorerana mazuva ndozvavakandipindura ndobva ndati alright ndobva ndati ndiri kukumbirawo mutengere mwana uyu preparation nechidresi chakapfeka ichi hazvisi kuindirana mutengerewo neteneti ndobva ivava naudavira mukadzi wacho uyu ndobva ati alright tazviwa mamshara asi zvinhu zvese izvi zvingakosta semari ndobva ndatotaura navo tikatoseka pamwe ndakatovatarisa ndikati munokotsvakawo zvemari iri nane because kuchipatara mazuva ano kuri kudini kuri kudhura inicho ndongoda kuti pabude vanhu vaviri mai uyu une mimba nemwana wachapona ndobva ndoda ndokuti basa rangu rienderere mberi ndobva vati alright zvikati saka panogona kuda semari ndikati kuchipatara motsvagawo mari asi ndikatoseka navo vese varimo vanambuya yacho ndikati haiwa mari yekuchipatara nemanapukeni neteneti pane peingasvika momberi haitosvikika namombe ndobva vati alright ndobva ndati saka munoiwana here mudzimai wacho akati tinozviwana tichatsvaga uyu uri pano ndobva ndati zvakanaka ndikati hino zvamatenda udai maita basa saka ini basa rangu raperera pano ndodzokera kumba kwangu asi ndandichiti dei vamazviwana chendisingazoti ndechekuti mwana akonere mumba vakati shuwa tinogadzirisa ndikati zvakanaka indikati ni basa rangu raperera pano handina kuziva kuti pandati basa rangu raperera pano ava vane pfungwa dzavatotora nenyaya yokuti handina kuzoona munhu wakazouyazve kumba kwangu achiti mari yekuchipatara yawanikwa kana kuti kwatengwa teneti kana kuti kwatengwa preparation kana kwatengwa chii handina munhu wandakazoona kumba kwangu ndagara ndopane mumwe musi mudzimai weava achibva kuchipatara nozodarika nekumba kwangu makadii pano tiripo makadiwo ndikati ndatogadzira ndoda zvangu inda naprogi achindotarirwa indichinda kubasa kwangu kwazvavaira zvikanzi anzi vakakuudza here vari kukuudza here kuti ndatazotenga teneti riya plus mari yekuchipatara vakapiwa nobva ndati mari yekuchipatara vakapiwa mari zvikanzi handazviti vakati 210 rikati vakati 210 dei ndadawana bhuku rangu ndichazoya vakati 210 ka vakati 210 nobva ndati avinga vakaita basa indichakurudzirawo kuti asaponera pai mumba mbuya vake vaende kuchinai kuchipatara nobva vati alright pazoita mazuva nobva avo vazotizve muzi ndakatoti ndasangana progi achifudza mombe kwandagwadziwa dumbu ranga ndiri kukonda ndiri mumota ndichaenda ndinokandira mbuya vaya zvikanzi vakakuudza here kuti kwakazotorwa mombe kumba ndikati mombe yakabviswa nani zvikanzi vakauya vakaita hovhiu vakatora mombe kuna vatarusenga ndikati ko ivo mbuya vacho kana vachiwo vatarusenga seni ndaifambira nyaya dzacho kumapurisa chakutazia kundiudzawo chii chero iyoyo mari yavakangoindisa kuchipatara chakutazia kungouya ngondiudzawo saCCW kuti mari yayazowanikwa tabvisa mari chii chakakutadzisai kudaro ava vakatoti nonga ipapo pakati takatovaraiwa asi pamombe apa ineniwo zvazvitodii zvitondirwadza vandatoti murume inopengai aizobvisa mombe ndedzei mamuchiroorerana here kwati mamuchita sei mwana uyu yana age harohwi asi akanzi anotenderwa kuita bonde kana iye ariye abvuma ari kuda kosaka mombe mazobvisa dziri dzinobva tatonyararidzana nokutoparadzana nokuzosangana nambuya ava nai mai guru kwakadini kuri nane musikana zvikanzi musikana uri kwake ndikati ndakazomuona kuchipatara kuti akazoenda chese chichi zvikanzi alright ndikati makazotora mombe uko mairoorerwa here ko makadi kundiudzawo zvikanzi iwe musiya wakasitiudza kuti ini basa rangu raperera pano ndashanda zvapera saka paimba pakuti achauya kuzoitei ava vari munombuya tachauya kuzoitei nobva ndati alright ndikatoonawo kuti zveshuwa ini ndindakazvitaura izvozvo kuti ini basa rangu raperera pano right ndazoonazve uyo njeke moroi makadii tiripo makadiwo musikana wakazoenda kuchipatara zvikanzi asati asimbuya acho vari kugadzirira mari dzavapo ndikati apo makadiwo kundiudzawo semunhu waishanda nemi kuti mari zvikasinzi iwo musiyo wakati basa rako raperera pano taizokuudzira chii nobva ndati nokudini nokunyarara wazokona mwana wake pamwana apa indai mazuva ndandichitarisira kuti ndichamuti imishinda ine mwana asati asvika ndakazongowa nemakuhwa kuti purogurunzi wakaponyera mba inokubasa kwangu ndinonzi sheve ngadzipure chimuromo chite chitokotoko saka zveshuwa sheve dzangu dzazi huru chimuromo chitokosa nobva zvazi progi wakaponyera mba heya haina nawo ndiudza handina kuvhunza
ndagara ndazoti kwanzi asi kwamakoveko kwakaita dare vhiki yapera zvakwakaita dare vhiki yapera kunonzi kune imba yakawanikwa yakapasiwa yakashamirwa saka vakazoenda vachivhura vakaona kuti mumba hamuna zvakatohwa here nobva vadii zvikanzi vapinda mumba muya vakaona mumba hamuna chakatohwa nobva vati ko machira yapamubhedhi apa pamwe machira ari muwodhropu kana kuti wodhropu yakandio muwodhropu ndo pakatohwa chimachira vanobva mavhurwa dhoo nokwanika puroguya ari pai ari muwodhropu nzinobva abatwa zvikanzi uri kutsvagei toda kuginisa kumapurisa kwai akati musandisungisa ndinovata muno naningi ini kunzwa uno saka machira ndiwamba muchifunga alright nai ava ndazovaona futi mai guru ko muzukuru akazorohwa nyaya ndinonzwa kazinzi tatichakuudzira chii wakati ndakuda chii mukati menyaya asi ndizvozvo nobva ndati alright ndasiyana nazvo mumwe musi kwakotokochitonaya futi indogara ndichiti ndoshandira kwazvavaira kana kuenda kwagutu makesi mazhinji vaiva kutongonditi rwenyita vanatonditi mabasa rangu rofana kuva netsindidzo derakari sina tsindidzo ndakatoya ndikaibvajanura kuno asi kuti nenyaya yetsindidzo asi ndaikwanisa kuimhakira makaita imwe kesi yanga iri hombe muvhileji rekwazvavaira nobva child line yaifonera usiku vakatoti tatombotaura namevsikotosa chiichi rwenyu tibatsire ndati avhileji repazvavaira ripadhuze apo kwakwa kuma12 manyero nobva ndaita nyaya iya saka vese vakatoshamisika mangwana vovhunduka mwana angadiwa kuharare atowanikiwa mwana aya otorwa odini oinda otondisekwa nditoti rwenyu uri kushanda hakuzipo chiichi kuti zvafamba sei wamwana sei chiichi nobva ndarondedzera nyaya yangu nobva iya yadini yatogadzirika zvayo yadini yapera alright ndozobva kwagutu musiwe futi kwakanayazve futi ndoti ndakusvika village ava vari kwamakoye riri pamhiri isu misha iri iri pamhiri kudai ndaona moto dzakazara kusenjere kweduku ndototi kune wemota ngati musamanyisa mota muchazotiparira ngozi nobva ati alright ndaona kuti puroguya ari kundunda uri kudini uri kunyima ndakanatsoona kuti uyu ndikati ndinoda kurufa ndasvika kumba kwangu wemota wadzokera nobva ndatsveta mabhuku angu nobva ndadzoka musenjere wanike ndiye wakamira uri kunyima apa une mwana akakwanga asina asi wanga atopona ine angozve munhu wakatondudza zvokuti wapona wadini handina mhoro progi mhoro iyi kwakadini kuri nani ko iwe unofudza mombe zvikaita hindi uchiwanire mwana sipo ndikati uwanire mwana sipo ko ava vazi kuchengeta here mwana zvikasinzi vanochengeta asi kune mari yakauya yakaenda kwambuya pachipanda nobva ndanyarara ndamubvunzurura zvakawanda ndati iyi inotova abuse mwana uyu ungasiiswa musvava mbachifudziswa mombe kuchinaya kudai ava ndakazovaona futi ndikati iko imi munofudzisa mwana wakasara nani vakati mwana ndakasara naye ko munomufudzisa mombe kuti zviite sei zvikanzi ndiye unenge achitongoda kuzvibatsira ndobva ndati zvakanaka alright pakanaka ndobva ndatosiyana nazvo asi ndikatovaudza kuti zvina kunaka zvamunoita nemuti murega kana muchinaya kudai agare nemwana mumba mwana ufanira kugara achimwa mukaka nobva ivo vakoti hondiye unenge achizvidira chiichi nobva ndatoti zvakanaka nokutodzokera kumba kwangu ipapa manje apa pazosvika pakuti akande mwana wakainda kunowanikwawo mukomana wacho nawo kachienda paziso aenda kunowanikwa mbuya iye kana achirevesa kana kuti unonyepa asi uriko achabuda pastatement uriko mbuya vakati uya utore mwana wako iye ndiye unodaro ine handisivi mwana wako adzoka paimba ndobva akauya handisi kuti wakagara mazuva mangani ndobva adzokera kuda ndobva akada kuzonowanikwa futi here aida kudzokera kumurume uya futi ndokuzoinda abereka chii mwana wake ini izvi zvese ndakazongohwa kunzi kune mwana wafa kune mwana wadai mapurisa akati tinoda kuziva kuti mwana uyu waibayiwa here waenda achinotarirwa kuchipatara zvakatariswa pazvavaira zvese ini zvandaita naine pane masignature angu munomutangira pakiliniki pazvavaira moenda kusocial welfare moenda kupolisi masignature angu ese okumira nemwana uyu ndinawo handina ropa rangu handina ropa remwana iye rinopichema murudzi rwokwangu indakatomumura asi kuti pazowira samanisi ronditiwe rwenyu warodza ana echi ipapo ina handazombogara ndaitevera nyaya iyoyo yokuti ndione kuti uri kufamba sei nemwana wake chete handina
Kataura nezvomushando wokwadziso akazitaura zvomwana ipapo pamushando wokwadziso nomeno vava zida kuti ndonzwa kuti vabvunzirei kuti vati kudii musada vabvunzirei ivo kuti vati kudii nezvomushando wokwadziso. Ndati akanzi aripinda kuwanikwa kwamaungwa uku nemunhu unoshanda kwaziso. Ziso upi uri uno? Wanga itowa mushandi wepo asi kudanga ari mukomana wake iyi. muri kuona chiri kutaura pamusoro pemunhu paakazoenda akazotorwa avako nemapurisa kana ndirikunzwisisa kudai. Zvino inini makadaidzwa nedare ramambo kuti muzopa umbo hwamapanditi asi ndine mubvunzo mukuru kwazvo. Social welfare yakapa mvumo yokuti munhu unogona mwanasikana ari pasi pe18 years anogona kurara nevarume paanogona. 1 2 sarudzo yokuwanikwa inenge iri yake. Apa panga patova nenhumbu ende muri kupa umbo hwamuri kupa mudare rino panoti nemapurisawo akati mwana uyu wanga asvika age of consent ndo zera rokubvuma kurara nevarume. Ndizvo here zvamataura ndichipfupisa. Anozvimiririra 16 years anozvimirira mutemo uri kumapurisa asi ini kusocial welfare tinoti 0 to 18 mwana asi kumapurisa vanototi 0 to 16 up to achienda musoro anozvimiririra kana iye ati handina kurepiwa. Saka iyi nyaya iri mapurisa iri kubva kumapurisa. Manesi akateudzwa kuti kana CCW akauya ane mwana une 16 years achiti arepiwa wozi handina kutozoita iye ega ndakazoita vanhu vanotokwana 4 kana kuti 5 mama koyo munhu tichienda kliniki tichienda kumapurisa ichinoshaya basa nyaya iyo. Saka iyo ine mapurisa zvakanaka tinotenda ini ndaisandaringira ndikungonzwa hangu kuti mapurisa kunoku ari kubvumiranya vana vari under 18 kuti vaitwe sexual abuse. 16 not sexual vakatoti pasexual abuse nyaya haikwani yanga ichikwana vakatovhunzana kuti saka tichiita pasection ani nyaya haikwani. Sexual abuse kumanikidzwa kurepiwa iye asingadi kwete kuti iye ndiye anoti obvuma kana kuti iye ndiye anotoziva zvokuti tichanotengerana madhiringi tichanoda uyo haana kumanikidzwa vakataurira. Zvakanaka izvi point remaiburisa asi ndoda kubvunza kuti mapurisa akakupai information iyi vakakupai go ahead vakazokuudza kuti hai ndini chibudai mungava nenhamba dzavo. Mupurisa wachona apa pese pataiita namhamba vakanditi ndoendai musocial welfare nekunhenge vavaripo izvozvizvi iye yakachinjirwa kwamutare chinjirwa kubhigita asi kesi haimosva hairovi nyaya dzese idzi dziriko kusocial welfare nekumapurisa dzinonowanikwa. Zvakanaka mungagona kuita semapo kuti tiwane madetails emapurisa iwayo because ndinofungidzira kuti hapana ari pamusoro pomutemo. Hakuna kana department inobvumisa kuti mwana ari under age anzi anozowapuwa nhumbu because sexual abuse haigoni kuva inoitika one day iyo ndinenge ichinzi rape asi still is statutory rape nenyaya yekuti mwana uyo anga ari under age. Ende chiri kudaro ndichokuti department yamuri kutaura nezvesocial welfare nemapurisa ndo vachengetedzi vevana ndo vachengetedzi vemutemo vari kubvumira zvinhu zvakadaro zvichidini zvichiitika. Nemiwo veCCW mutemo maiuziva zvese zvamakaita zvimwe zvanga zvakakodzera kubatsira mwana uyu handiti ka zvanga zvakakodzera chaizvo kuti mwana uyu awane rubatsiro rwakanga achibatsira. Hamuna imwe mhosva yamuri upomerwa panapa sokuti yenyu nyaya ndeyekutyora mutemo wenyika wazokonzeresa kuti pasvike parufu rwomwana munhu akuda kunowanikwa. Ndisandapedza zvino handambe chikudisturba pamanga muchitaura handitika. Saka imimi ndo pamakamonyorola nyaya ndo pamunofanira kupindura. Dare rino rigona kuti rine kodzero yekutarisa kuti CCW makakanganisa nzvimbo inoyi muchitsigira zvisingatsigiriki.
zvamaifana kumira kuti dai iri social welfare vari varungu venyu vanotaura vachiita saizvozvo vainge panozobuda mufungo unoti asi mapurisa akanga atengwa asi CCW nevesocial welfare vakanga vapuwa vharamuromo. Nokuti kana zvakadaro hakuna munhu ane kodzero yekuti iwe ukaona munhu achiponda munhu woti iwe ndanzi usataura pamusoro pazvo nokuti uyu wanga asarudza kuti kana ndoda kufa mungutora didi mweri monditema naro. Izvozvo hazviitiki. Saka inini ndiri kutaura ndichiti CCW mune part yamakaplaya kuzosvika mwana amonyorerwe mutsipa akandwa mutsime rinonwa vanhu. Handitika isusu tiri kutoti vese vakapinda panyaya iyoyo vane kusvibisa kwavakaita nzvimbo yamambo Munyaradzi, especially panyaya yemvura yetsime rakanga richinwiwa nevillage yose nhasi risingachagoni kunwika. Ndiri kuti isusu tinofanira kukonfirma kubva kumapurisa makashanda nawo, as long as mupurisa iye asina kufa rekodhi iriko kuti makanyorana pasi kuti mapurisa ati regedzai hake mwana uyu hapana mhosva under age irikutaurwapo nokuti wasvika age of consent. Ndizvo zvamukutaura anatipa sexual abuse anga aitwa sexual abuse irefuka yanga aitwa sexual abuse ikumanikidzwa kana kumbunyikidzwa. Saka iye akabvunzwa wakabatwa nawo kangani akarondedzera zvakawanda zvokuti kudhibha ndaiinda nemombe mbuya achiterekwa mombe ava mbuya iyi ndiye waitaura kumapurisa zvichinyorwa akataura zvokuti ndakamboinda kumba vakamboya kumba vakachererwa bhaketi rembamba iye aitaura kumapurisa. Saka iwe waidanana nababa vakati taidanana nababa. Saka vakanditi haisi rape case kumbunyikidzwa kwemwana. Saka nyaya iyi toshawa titoitsveta pari rape case haisi kukwana. Social welfare ikatombofona kumapurisa ndadzokera kusocial welfare undoti honai nyaya yematenderero ayaita kuti ndoita sei nemwana vakafonako vazimbisi vaitaura nemapurisa. Mapurisa akatondiita inini kunge ndaenda kusocial welfare ndikanotaura nhema vakanditi CCW chavako nemwana anotaura here. Nyaya chaicha iripo yepinotiyo chinhu chinonzi statutory ndechekuti mwana aipanda kuti wakaita mwana asati asvika 18 years. Kubva kumadhetsi amapa kuma 2022 mwana uyu wanga asati asvika chii. Asi sisi nyaya yedu haigoni kutonga nyaya yerepo. Dare redu haritongi nyaya yechi yerepo. Tinoda kuudzai iyi nyaya yatinozosera kumapurisa kuti imi muri kutaura ndimakaadvaisa CCW kuti azotaura kuti hapana rape case yakaita sei. Isusu zvatikuita tikuwana information kwamuri kuti nzvimbo yedu igadzikane munomu vanhu vagoziva kuti kuno mutemo kune kuremekedza mitemo yenyika nekuremekedza dunhu ramambo Munyaradzi nokusauraya vanhu muchikanda mumatsime. Tichatora matanho akakodzera kuti izvo tinzwisise kuti ndo zvakatenderwa namapurisa edu muSocial Welfare Department. Saka ndofunga kuti kana pane vamwe vandakuwedzera ipapo vamwe vasati vataura ipapo tichasimudza vamwe pamune zvamuda kuwedzera wedzerai nokuti kozvino tine key witness uyo ari kunyenyerwa mhosva yokunzi ndiwo wakapati pamuviri. Iye unofanira kupurawo kuti wakangaona here kuti apa paibva is this the age of consent semataurirwa zviri kuita. Inini maonero andinoita neumbowo hwavapo hatisati tava nechokwadi information yakaita kuti vazonzi vakaroodza nekuti varipo vaitaura kuti izvi takatonzi navo vabva kumapurisa vakanzi nganoita zvakati. Saka vatombovati tombovasendekera toenda kumberi navo. Saka tinodawo ndachida kuzozivawo madetails evanhu vakaita nyaya nemi mapurisa. Madetails handiziva simazita ndoziva
hamuna kana madetails avo kuti vane phone number chichichi Chichina because zvavanondiita nezvekuti kana officer wandie ndiita case naye maofficer anenge achishandira mumomo section 15 vane varume ivavo ndo vandoshanda navo panguva yayo ndovetine madetails kana abva akauya unopiwa dziyo yokugara ndaitova nedzowa sajeni mutanga uya nokuti hasisipo akatobva ndobva ndapiwa dzatuli iyeye abva ike zvinokwaane vamwe asi kuti ini nyaya yangu ndiri kuti musatambura aya makezi nyaya dziriko dzakafairwa mumafaira tikatoenda tese tinonodziona saka ndiri kuti musatambura kana kutoendai mega mangoendai munoti ndinotsvaga kesi yakayanda ccw naumero kwenyu yemwana unonzi progress mutasa mutowanika pane zita rangu pamakesi ake matatu motaura nyaya yenyu kuti ndiri kuda nyaya yaakaita natarirai iye wakati unonzi tarirai tafusenga ndakandanyoresa kuti tarisai saka iye wakazochekesa akati aiwa unonzi tarirai munodaro muchandowana mafaira avo right saka iko zvino vamati imini pane vanhu vakanga vachiziva zvekubviswa kwemombe dzingavapizve ini zvemombe handitombobatwa achitaura nemimi mamira zvinhu maona pendera imini aiwa nditoronedzera zvekuti imi zvemombe handitozivi torosavuka pagaba nhambo dzikapaima pake aiwa imikuda kuti matedza vanhu tikatokuzai vanhu kuti pamakaita makanaka pamamakashaka tikakuratidza handiteka saka imapedzeni tiri kuti pane mombe dzakabviswa pana mbuya vari pano handiti mati mubvisi wei kuramba zvatavamuyaradzi takaudzwa namambo ndisina tiri parufara kuti imi mose chapupu chedu chenyaya iyi uyai kudare muzopa uchapupu hwenyu senyaya yangu yanga yagara iri kudhara musina kuikomburuta tamufa kuti muchapurira mberi makadaro asi kana maakudai nekuti zvoita zvitsva kuti takutanga zvitsva zviya zvatakatovhara handingagoni kuzvinhu zvakakondinya saka zvadaveza izvozvo mwana uyauya kuno mwana wakagara da akaata mwana waenda kuchibva indati mbuya rekanine kwagutu ndakaita kwagutini ndikatora sekurangu ariko ndikati nyaya yenyu ikandibetserwe nemapurisa dai akapinda panyaya ndikaita pakembi yemapurisa iyi mapurisa akati nyaya dzenyu idzi ndo dzamasabhuku idzi namadzishe wadiwa dzokereko kwauna sabhuku ndikadzoka ini ndikaona sabhuku makore sabhuku makore akati idzi nyaya dzidzi dzangu handigoni kuita panyaya idzodzo saka tiri pakuita mwana wakabhatiza futi ndokudzaita kumba kwake kwabereki vake otiza kumba kwambuya kwandadamisa mwana uyaenda kumba kwambuya kwandadamisa wakadzoka kuti vabereki vake izvi iye kudigiri njekenjere iye nevamwe vacho ivavo wokwamutasa vasiri mbuya ndo vakaya kumba kwangu vakatora sabhuku vakaenda sabhuku vakamira pashi pakatomira vakatowana kushe mukati momushatindakwati mushai vakada kutondibonda pamba pangu tikazopitizira muhosi nazvinezvi dhokoti mabangu riri kushena shika kudai rakaenda kupidza danda kuti aminyedo vapinde mumba zokuti ena vakapindawo ndisipo ndoba akazoenda nemwana vipana sabhuku apaga kuti bakazana naye ini ndokubhadhara kuti kubvira pakatanga kuuya vanhu ava vachiuya nomwana wavo kumba kwangu ndokudzokazve gwediri nomwana wavo kumba kwangu ini mwana wavo ndisikamuzivi zvoreva kuti vanhu ava vaneni havana mwana ndomaona ndakaziite nhama dzangu dzikati zvemababa iyi haineni komadii zvenyu mangoregera pavakauya vechi2 vachipa mwana wavo zvakanaka ndibobataimuri kutaura zvakanaka kana makatora gwara ari kuda kumanikidzira inyaya isiri yenyu kwaivakukanganisa asi ni muchiziva kumwana une pamwe paimboratidza kurwara nepfungwa ini kutaura chokwadi mwana waienda kuchikoro ndichingomuna achidzoka asi zvikuti kuratidza kuti kurwara nepfungwa chaiko chaiko handidakuna kuti munopikisana here neumbo wambopiwa naccw vachitaura vachiti mwana wakataura kuti nezita raakapa ndiye munhu wakataurwa here weccw asi kuti vanonzana ini ndichienda kumapurisa ndichigara muvillage mazvikobe ndaiziva kuti unonzi tarisai tarusenga asi tazova kumapurisa mwana wakati tarirai saka inini papapo pamasitamarira Baba's first name in India. Indo's Tarirai Tarusenga. Number is 27 07 07 06 06 51 51 V27
V27 saka vari pamusoro zvokwadi ndoshandawo ndiri CCW ndoda kudetsera mumwe wangu uyu nenyaya yababa isu kubasa kwedu kwatinoshandira hakuna munhu vatarusenga ini naye handingabvisa muhwe kungobva kwandabva ndongosvika ndoti mambo munyaradzi ndimi makavata nenimi mwana uyu ndewei hakuna zvinhu zvakadaro vatarusenga ipapo ngatimbopasiya pamuri kutaura kuti mi hamuzivi nezvemwana ka nyaya yekuti hamuzivi nezvemwana hakuna munhu anongovinga munhu mani kungoti ndatouya pamuri ndisina kuita chinhu nemi sori ipa kutaura zvangu manzi wakadzika mutauro wokubasa kwedu asi mwana uyo handina kuona hangu pamabvunza kuti wakashota here kwati kudingaandizii ndanga ndikubvunzira panyaya inoti zvinokwanisika here kuti munhu akapeishaunga chevarume vanenge vari munzvimbo angozononyukura hwana kuti wewe ndune pamuzi kutaura kwaitika muno mudare muno mambo munyaradzwa kutaurwa naCCW mwana uyu handitika kana mukazoenda nemberi nyaya iyi wakatanga kubatwa ari mumba momunhu akapinda muwodropu akabatwa arimo nyaya ipaepapera sabhuku vanhu vanoiziva akati chokwadi chake padare asabhuku maramauaudiraminitidzoka kwamuri ndobvunza ndoti inini imi zvamakaziva kuti wanga ane vamwe vaanga achidanana navo ndo zvamuri kureva handizivi kutavadana navo kudana virire akapamuka muraini makuwa ndatikana ari makuwa akanga achikuudza zvichii imi makazviziva kuti kwanga kuchitova nevamwe vanga vachitodanana naye mukagozosvika pakubvuma kubhadhara handitirana imi musina chamunoziva ko makadiniwo kutorawo advantage yemapurisa nekutora advantage yemutemo makati kuti mundive nechokwadi kuti ndiri ndakapara mhosva iyi ndisazosungwa kana ndisazorodzwa munhu asi kuchengeta mwana asiri wangu ndoda kuenda kumadna mazuva ano tava neteknologiapogona mambo munyaradzi nyaya iyi agona mwana uyo akadzingwa mwana wake handiti ndakadzokera ini kwaCCW handiti maona kuti mwana wabatsirwa ndokumbira kuti ndikumadna test nemwana uyu CCW akati hachigonizvewo nyaya iri kwamambo munyaradzi ndomumwe mambowo kuda pamone mazira anoita nenyaya hatibiriye mambo afambe nenyaya iCCW atoti mutemo CCW zvakaipinda hatigoni kutamanya nyaya iyi zvairi kwamambo munyaradzi ichatorwa namakuru acho mambo achafamba nayo zvachati iro kana kwamambo munyaradzi vanoedza nyaya ichatorwa yeinda kuda mambo achafamba nayo kuti kana iwe uchipitira nenyaya mwana zvaaripo indainaye mberi saka CCW ndoba yakamira iri ipapo kudzimara vanhu asipazoitika zvaitika asi taitovanovungwa kuti mwana uyu atorwe neni tine kumatest nemapurisa munopupura zvitaura ndozvamakataura zvokuti toenda kumadna ndakatozvitaura yatova nguva ndahwa kuti uyu wapona yatova nguva vototi koyo zvanonzi wakapona mwana haasi wangu madays asiyana ndikati saka ichazoinzwayo kumadna but hatigoni kuti titi nyaya yakwamambo indodzokera kumapurisa because mapurisa akanditi nyaya dzerepu ndedzedu saka mambo sokuitora kwavakaita pamwe vari kuona kuti haisi yekurepu iri kudivi rekwavo saka sokutaura kwavaitava kuti vakambenge vatotaura nasabhuku mapurisa achindiye kwasabhuku namambo ini ndakanga ndatozivawo maitire ewayo nofunga chero kuti ofamba nayo yakangogara yakadini yakatenderera kuno atofa mwana tinashe mugabe uye akatoti aigona kutoita mwana achitova achitunha madna test free pasina mari aitonindo kuti basa rangu ridini rifambi mapurisawo akanga asiya ati mwana avigwe kuseni saka ndakazwa zvokuti mambo vati asavigwa ini ndisandadini ndasvika ini kuzikuhwa izvi ndakaudzwa neava vakauya mumba mangu ndakudzisanganisa kuudzwa zvokuti mambo vati mwana asavigwa vasati vasvika ndakadzinzwira kuno nokuti mapurisa anoti ava vakati ivo ndivo nyavo vakatanga vatondudza nemuromo wavo mbuya ava kuti mapurisa auya uku vanditi mbuya mwana uri kunovigwepi ndikati mwana haachagoni kuti ndinde naye kundomuviga pagaku pamakombi mwana unouya paimba pangu ini nokuti takazoona kuti mwana haana kufanana nababa vachaiti vakabata mwana wana baba vake takazovaziva ndi mbuya vacho vakadii vakaveundiudza ava vari muna manheru usiku aya kumba kwangu mapasi 10 musi wani kugwa mwana vachiti mapurisa andibvunza kuti uye mwana tono cheteti
mwana apaprisa ndikati mwana achagoni kuti aende kwapagagu isu takatozoona baba nemwana aya sekuziva kwangu ndine umwe wevanhu vakamboendako vakaenda mwana kusumuka kwatakaita ava baba nemudzimai wavo ndo vakanga vatanga ivo kutanga kuuya kumba kwedu zvikanzi tauyawo tanzwa kuti mwana wenyu ari kuti une mimba yangu isu ndokuzosumuka kwatakazoita kuri kuendako ivo vari vauya kumba kwedu kuzotiudza ivo ndonyakutiudza ndokuzosumuka kwatakaita ndimbuya vakataura ndizvo zvakaitika here mai matopedza ipapo vatarirai vatarusenga hatidi kuswera tichinonoka ndizvozvo imi mashoko enyu anotaura kuti manga musingadini mwana mamwe mashoko enyu otaura kuti madeath akazonorambidzana mamwe mashoko enyu oti makanga makamirira kudaidzwa kuno kuti mugozobudisa point yekuenda kudna test asi imi kubva gore rakapera mwana achizvarwa kusvikira gore rino mwana achishaika pasina nhambo yakareba manga muchingosapota muchiti munosapota henyu mwana usiri wenyu muri dhona ini kubvira pandakatoita mwana maoko angu yava chiti zvinhu izvi hazii zvangu vabvenge vakamhondona nechunhu iri kumba kwavo vari pano ndakabvena nechinhu choudziini ndakasapota mwana oshuwa zvabva kuna ndinavo zvakanaka vachipunza chicheni vachipunza mukoma wangu asi inonguva mukoma wangu wazvakewo haazokwana kusenga ningaingobetserawo zvatikamba pamusoro imi mchitaura ndinenge ndakanyara maidi mangu ndidaira kuti mukoma kwana mai dando zvamungataura ini ndinorangarira musi wa12 June vachipunza achivabvunza imi muripo vachitaura kuti ndainge ndichitumwa nemunimuna wangu hamuna kumbobudisa muromo wokutaura kuti hazvisizvo munoziva yes ingagona kutopleiwa izvozvi ingagona kupleiwa izvozvi isu chatisingadi kunonosa zvinhu zvekare imi tiripo musi wa12 June wazoita kuti CCW vapomedzerwe mhosva yokurobodzana tibatsirane vaivavo imi maitaura kuti CCW vakwaya vachiti ndanzi nemapurisa iwe uite zvakati ndo chakonzera kuti nhasi isu tiuye takatsusa meso kuna CCW munondinzwa vatafsira tinoda zvinhu zvinofamba zvakanaka imi ipapa pamusanzvenga pazvinhu zvenyu nekuti imi takakubvunzai kuti vana vakawanda vasina madzibaba munomamnyaradzi kana muri dhona makangosarudza iye ega here mukati somurairo takanzi tichasapota tikanyorerana pasi kuti tichasapota kusvikira asvitsa 18 years mukoma wacho akatsinira achiti takazotora mwana uyu mwana mushakapo tikamutsveta kwahanzvadzi kutonogwinisoashande achibatsirika kwahanzvadzi yavo kwete izvezve zvega vakataura kuti CCW akauya akataura kuti tibhadhare takabhadhara ng'ombe 2 tikabhadhara nembudzi
tikabhadhara mari 210 iyo iri kurehwa. Papera ipapo pakataurwa kunzi takanzi tichengete mwana. Vachipunza vakasumuka vachiti baba vapurogi vakasumuka vachitaura kuti inini pandakauya mwedzi wapera uyo ndakasvikirana nezvinhu zvakabva kuna ana vachipunza, pakauya zvokudya nemapushere tichiitira kuti mwana akure ndichibetsera munin'ina wangu Tarusenga. Ndofunga ndo mashoko akanga achitaurika panguva yatinachichitanya. Ndangochita ndindoka aiwa paudziyo vatarusenga maita uramega vatarusenga odiyo ikasimudzwa iyomotozoema kuti ndakati vachibvunza ndakungotuma nechino vachibvunza vakati handakutumwa kana woti yakataura chokwadi handina kutumwa izvi ndakangoita doka ndakavachibvunza vakakunaitaura havana kutumwa vachibvunza nezvinhu ini takaita kuti tibisewo zvichwa mari izvo ndakataura takabva kuna CCW handina kuwanza asi zvemombe chitu ndo vakazaya vega vanavo kuti iwe zvawatipa izvi toda chakati mbudzi nemombe kabatsina iwe tokuuraya izvi ndokazvitaura chokwadi kuita kwavakaita ivo hapana pakanotorwa zvese zvichiitwa ina kandiripo. Ini ndiri muroora wamai ava. Ndimai nini vapurogi mukadzi wababa munini. Zvichiitwa panyaya idzi ivo pachezvavo pakutanga tichiitonga vakabvuma kuti ndindakambata. Tikataurirana tikatarira mwedzi wavakabhadhara mari yemutero wemombe ivo vakabvuma ndakabhadhara. Pakuzouya kwezvunhu chipunza achiuya mai vava vasingatambire zvinhu vasina kundidaidza ini ndakavakira kunze kwamai vaita pakauya kuno muroora uoni zvinhu zvauya izvi kwakatombouya matenesi nedresi vakati zvinhu izvi zvabva kuna Chisano zvaiuya navachipunza mumaoko avo ndo vaiuya vakabata ndatumwa nazvo ndobva kwabuya futi zvezvimwe zvikaendatumwa futi ndikazvabvepi zvikaizvabva kuna Chisano ndini ndatumwa ende kubva matari ese achitanga vaivapo vachipunza kusvika zvingopera ivo vainge varipo ndo vaitouya nezvunhu vachipunza havana musi wavakavhurega vachisvuka mai vaitodaidzira kuti uyai kuno kune zvinhu zvauya kubhadharwa kwacho Chisano ndo vakachiuya ititaurirani ndokubva taindako ndokubva takaenda tiri 4 paka tikaratidzwa mombe zvikanzi mombe iyo ndobva yanzi chajai ndobva vandai vanavo varume vakati mombe yedu inoita 250 ndo zvavakaita ndokubva vati oraiti zvikanzi motora zvikanzi chitengesai motokari iri mari yandokubva yazochindwa pakuzonotorwa kwaina hana kuzenge ndaenda zvikanzi mari yedu yabuda ndeiyi yazoita 210 ndokuya kwayakaita pakazonotorwa futi mombe vakanga vachikubinda kwavaita uko zvese vaiuya vachitaura nokuti pavakaziva kutora mombe indakandichihwara ndokubva vazonotora yekupedzisira yakazonitorwa wakanotina murume wangu masignature ese aripo asi kuti mapepa emasignature iwo ino handisi kuzari ndakamaisa pai asi aripo saka zvese zvaiitika zviripo hapana chisipo chero mapepa ese edare rasabhu ese aripo zvokuti ndikaona nguva ndichenyetso kumatarisa kuti ari pai asi ndinawo handina chandakarasha. Muri kureva here kuti mapepa amanyorera nakasinanyorera nevava masignature avo ese aripo ari kuchinja mhosva edu ese vekwamutasatesa ese aripo hapana isipo pamasignature ese ivo avatarusenga aripo aripo ese takatarisa asi ndokumbirawo kudare rino pamuyadadika munhu waiita nyaya ari kumberi havazi vava vakutaura ndigodhivhiri jeke njera godhivhiri jeke njera ndokuti nyaya yese kwamutasa iye ndokumbira kuti ave mudare rino apo mubvunzewo zvimwe zvinhu zvaaita godhivhiri jeke njera munhu ave muno mumubvunzewo chambuko kwenyaya ndiavaa kumashura havatombozivi zvimwe zvaiitika asi godhivhiri jeke njera ndovataifamba naye achigara apo ichichigara apo achitaura nyaya iyi kusvika yasvika mberi kwese kuno godhivhiri jeke njera ndobaba wakamirira mwana wegorogiru.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.